kuda futi gauni saka dhuku rakapfekwa gauni zvemunyika wakusvita dhuku rakapfekwa mbamba muri kuitei kana uda zvekunyika enda kupi unyatsobvisa dhuku rako unyatsorohwa pemu yako kana uchiisa maextension mabrazil oisa mabrazilian ako unyatsobuda chechi zvakanaka it's okay asi wabuda chechi onoita izvozvo chechi yakanzi anodaka zvinoti kunyika uri kuda zvemuchato zvefashoni kunoku zveuposoro kwamwazha uri kuda futi sarudza 1 asi michato iri kuitwa imi mana mai Bshop mai Bshop kadziva vasikisira dai mai Bshop gwini kuno kumushawo vari kuzviita here kwete havazvizivi mukuzvisire zvichiitika zvizvi noti zvikuitika mumakereke muchato wandakaona iwowo mutungamiriri wacho aritori panapa ari pano noti kuno musangano vatungamirika hapana muchato unoitika muchechi mutungamiriri asingarizivi zvati mutungamiriri wacho aitovepo panapo aripo ari pano saka general secretary taukumbira kuti panoitwa mishato isiri pamurawo mutungamiriri wacho muvhangeri gemens down mufundisi wacho gemens ndakasvika naBshop neni nenda kuti ndodatika aiwaka amone papa tati maBshop isu redu basa kudzidzisa mariitirwo ezvinhu maresults ari ikoko saka nairi fail with discipline ndo basa redu isusu saka pandikuti vandakamirira vane chinhu ndoda ndinayo chinhu ndo madiscipline atinoita yawaya isu redu basa tivadzidzisa ishoko tinopa murawo todzidzisa shoko maitirwo ezvinhu anenge asina kugamuchira with discipline. So now we are disciplining my evangelists and the reverends. Nevakadzi vavo nodangana mai ndimune makatosimudza zvinhu zvacho vamwe vacho makatobatiswa tu futi muno muchechi hamuna muchato kunoitwa mhembero hatiite muchato tinoita chi mhembero yekuwanana kwevana vawanana zvepai pamurawo saka general secretary tichatombokumbirawo ndichambokumbira magemens akati kuti tichatombokumbira magemens akati kuti kusvika tsika idzi dzadini dzapera saka maBshop chenyu kuimplementa zviri kutaurwa izvi kwamune maona zvakadaro asi takazoziva manje kuti mimi muri kuziva kuti ndo zvakaitika hapana zvamakaita then takuya kuzotsvaga tsvimbo dzedu nepfuko dzedu saka chenyu kunoita implement takaona zvichiitika muchiziva takava neumbowo hwekuti muri kuzviziva zvakuyo kunaniwo kuva muri mimi vafudzi gara henyu pasi hamusanise muguru ndevakadzidza pana pauroka vakati mumakoronga makomo munzizi pakalevhulika pakadini Paulo tinoenda newe